Ladies and gentlemen, sezvandogara ndichitaura kuti majara ungotiona tine maprofita enhema panapa, but Jesu akati mungwarire kuchava nemaprofita venhema, but hazvirevi kuti venhema chete ndovachange variko. There will also be true prophets, and I believe kuti most of the times we focus on the fake prophets because the fake prophets are the one who create the trends. They are the ones who are popular, but vechokwadi vanenge variko. So we don't want to be carried away zvekusvika pakukanganwa kunzwa vanhu vatinenge tichiti vakatumwa naMwari. So in our quest to find vaprofita vechokwadi nechii, pane mainterview atinoita tichitaura nemamwe maprofita or men of God, mapastor, better say, atinenge tichiti hatisi kuti ndevechokwadi kana ndevenhema, but vanogona vasati vane mukurumbira wakanyanya waya wamunoziva stereki. Imi muwanzwawo hanzi from the abundance of the heart does the mouth speak. Munovateerero mongoti nematauriro ari kuita maybe vanhu vaMwari. And today we have got Bishop Magaya. Bishop Magaya, welcome. Rekedzai nditi tinokugamuchirai. Tisu tinokugamuchirai. Yes. Nhasi ndimauya pano. All right. Rekedzai tingokwazisa. Tinokukwazisai kwese kunzvimbo dzese dzakasiyana siyana kwamuri kutinzwa muri. Rekedzai nditaure sekutaura kwaita Zigo. Kati ini ndinoitwa Bishop Magaya. Yes. Ndinobvawo kuministry inonzi Calvary Life International. So kwatinowanikwa tinowanikwa kuMbare paMainswords Hall next to Engine Garage kana to opposite musika mutsva wekuMbare we. Ndo patinowanikwa ndo patinopindira maservice edu. Nei makachuza Mbare because my men of God anodawo kune shine unana Avondale, inonzi chimwe yacho Glenlawn, Highland Park. Ya, ini tinongotenda kuti Mwari kana uchituma vanhu unotuma vanhu kunzvimbo dzakasiyana siyana. So ini ndinotendawo kuti ndakatumwa kunzvimbo yeMbare. Ichokwadi sekutaura kwauri kuita kuti vazhinji paunotaura nevanhu vakanzwa kuti Mbare, vamwe vanototya kutoya kuchechi kwacho because vane zvavanoziva about Mbare. But Mwari wakatituma ikoko truly. Hatisati taanewo nyaya dzakaita dzekuti dzekubirwa kwevanhu kana kushayiwa zvinhu kwevanhu vari pachechi. Tiri kutoona kuti Mbare inzvimbo yakatonaka. Taane nguva tiripo. I think now takusvitsa 3 years tichipindira tiri papo. All right. That's beautiful. And we can't ignore surname yekuti Magaya. Inini pesi pandoita video anenge ati Zigo akafanana naMagaya, saka chifunga imi manje mutori nesurname yekuti Magaya. Kuna na prophet mauta Magaya who have been there for a long time. Mune ukame. Regai nditaure nchiti surname akafanana sezvinongoita kumitupo inogona kungofanana, but uchizoona kuti vanhu pamwe havatoita sei, havatoziyane, havana ukama, but ndisiri kuti handivazive. Ndinovaziva kuti variko. Personally zvedu hatisati tambosangana, but kuvaziva semunhu waMwari ndinovaziva kuti variko. Alright, munovaziva semunhu waMwari wamunotenda here mavari. Ya, inini ndinotenda kuti tinotumwa zvakasiyana siyana. So ndinotenda kuti munhu waMwari sekuti ango kwandakaita ndichivaziva, tichisanganawo nezvavanenge vachishandiswa naMwari. Saka tinotenda kuti munhu waMwari. Yes. Aiwa, nice. Nda kutangira panapa. Mataura about church yaminayo. Kuchechi kwamunobva here, matumwa here nemukuru wechechi iyoyo, mukanzi endai munomboita interview oro chechi ndo yamakavamba. Ndisoti mupindure muchiti anovamba chechi ndiJesu. Tozviziva kuti chechi ndeyaJesu, Jesu ndiye chechi, but kutaura iyi ministry yamunobva. All right. Ministry yandinobva, regadza nditaura ndichiti I am the founder of that ministry, Calvary Life International. I know kuti kana wadaro vanhu vauda kuziva kuti zvakatanga sei, yakabva kupi, sei makatanga. Sezvavambotaura pakutanga kuti anovamba chinhu ndiMwari, but vanoda vanhu vavanoita kuti zvinhu zvavo vari kuda ivo Mwari zviitike. So ndiri kutenda kuti that is the same, but regadza nditaura ndichiti ndakatembenge ndiri pasiwo paimwe ministry. That ministry yainzi Hosanna Gospel Ministries.
pasi pemuaposto anonzi aposto tabva toto. Ndinotenda kuti vamwe vanomuziva uye ndotenda kuti vamwe vakatondiona vanotondiziva ikoko. So ndiri kutendawo calling ndingati nguva yekudanwa kwanga ndakaitawo ndinotenda kuti yakazosvika. So tikatangawo ministry muna 2022. Yes, kusvika zvino I think tiri kusvitsa 3 years tatanga ministry. So tanga kwatakaita ministry ndiri kutenda tine mamwe mabranches atinawo sezvandataura ndikati inonzi Calvary Life International. Yes, we are international. Yes, titori nemamwe maassemblies ari kuMalawi. Malawi have got a lot of assemblies there. Tiri kuMalawi I think so far tina about 9 mapastors ari kuMalawi ikoko. So ndisinga tize pa calling up because ndo panonyodiwa nevanhu. Because inini ndakakurira muZayoja. Baba Guti vane question. I think Baba Guti vasati vafaka zviziva kuti maybe kana vakazofa tichatorwa moyo nemachechi mamwe kwana Bishop Magaya tobuda Zayoja tichiuya ikoko. Saka havana kutirambidza. Vakati ukaona munhu waMwari mubvunze kuti Mwari akamuudza kuti kudii nevision yake ndo mubvunzo chete iwowo. So our vision, Mwari vakatiti go ye therefore, endai munoparidzira marudzi ose, vatendoke, vagamuchire Jesu saishe namuponesi woupenyu hwavo. So tinotenda mukutendeuka kwevanhu mukugamuchira Jesu kwevanhu ndo main point yatakatumwa naKristu. Zvimwe zvese zvingazoitika, but chandakatumirwa ndechekuti vanhu vazive Kristu, vanhu vatendeuke kubva mukuipa, vasiye zvakaipa, vateere Kristu. Ndo yamungati calling yenyu. Yes. Yakauya rini calling? Calling ndingati nini, kutanga kuziya Mwari. Ndikati ndakatanga kuziya Mwari muna 2000 ndo pandakatendeuka. Yes, pandakatendeuka handina kutendeuka kuministry yainzi Hosanna Gospel Ministries. Ndakatendeuka kuministry yainzi Great Commission Assemblies. Ndo kwandakatanga kugamuchira Kristu, kwandakatanga kuziya Mwari. Ndinotenda kuti vano apa ndaive ndingangoti 20 years. Yes. Yes. So ndingangoti vano vaziva he is my father now. Kwandakatendeuka ndo baba vangu pamwe ndo spiritual father vangu. Yes. Vanonzi Dr. Parwaringira. Continua Parwaringira. He is my spiritual father. Yes. Ndo kwandakatendeuka kwandakasiyira Mwari ikoko. So kubva ikoko ndibva ndatanga kukura muchiKristu. Yes. So ndingati 2012 ndo pandakazoya kuministry nonzi Hosanna Gospel Ministries. So ikoko ndo kwakatanga kunyatsooneka calling yangu. Ndinotenda kuti taimbova futi nemukana because kune vamwe vanondiziva vanogona kutondiona una kutondiziva futi because ndiri ikoko taiva nemukana wekuenda paradio. Sezvamambotaura mbobvunza paya pekutanga kuti unogona kunge watumwa. Yes, ipapo taiendawo tatumwa nemunhu waMwari paradio, taienda kuNational FM, taienda kuStar FM. Saka vamwe vanondiziva vanogona kutondiziva. Also tine zvimwe zvirongwa futi zvandaimboita zvepakati peusiku naJB. Achiri member yasekuru Chirume navainzi Pastor Magaya. Ndini Pastor Magaya vacho vakare. Yes, tine zvirongwa zvataimboita. Saka vanondiziva vanogona kundiziva. So ndiri kutenda kuti patakatanga kuenda kuradio ndo pakanyotanga kuratidzwa calling kuvanhu. Although kwandiri Mwari vakange zvange zvamo kuti ndaizviziva, but kuvanhu still remember patenda paradio ndainamata after tapedza kana sezvatiri kuita chirongwa chine tapedza ndaizoti ndoda kunamata kana kuine vari kudzimba kwavo vari kurwara vasiri kunzwa zvakanaka then ndonamata. Saka zvinhu zvaitotanga kuitika ikoko kuti vanorwara
vaipora, mweya yetsvina yaibuda paredhiyo ipapa, mweya yetsvina yaibuda. Saka kusvika kuti pamwe pataitozoti tichipedza mweya yetsvina, vamwe vanenge vachakatomanifesta, vanorwara vamwe vachitotestifya kupora, zvinhu zvichitoitika. Yes, saka ipapo ndo pakatanga kuratidzwa calling yangu, kubuda kuvanhu, kuti vanhu vanzwise kuti zveshuwa murume uyu akatumwa. Yes. So kuodzana uku makabva zvakanaka here muchinotanga yenyu, kana kuti makatandaniswa after maonekwa kuti munenge chipo chenyu munenge madaurwa chechi? Handingati ndakatandaniswa, ndinotenda kuti ndakaoneka. Yes, ndakataura nemunhu waMwari, ndinotenda kuti ndakaoneka zvakanaka. Tisingazoziya, vanhu vanotaura zvakasiyana siyana, endi zvagara zviriko kuti imi munogona kuita kunge maonekana zvakanaka, but mumwe munhu aine chirimo mukati make chaanogona kuzosara achitaura. Ndisingati vane zvavari kutaura kana kuti chii, but pagara pane vanhu kana panobva munhu pane zvakawanda zvinotaurika. But inini ndinongotenda kuti as long waoneka wataura zvakanaka, zvinozotaurwa nevanhu dzadzimwe nyaya, but ndinotenda kuti zvinenge zvabuda mauri iwewe ndo chokwadi chako. Alright, then mauya masvika makunzi bishop Magaya, nei makachuza kunzi bishop, munoda kunziwo pastor kana evangelist Muparinga kana anonzani prophet Hubert Angel kana apostle Utawashi, nei makachuza bishop? Alright, regai nditaure ndichiti ini pakutanga in fact kwandakabva tichibva kuHosana Gospel Ministries, ndai-operate as an overseer. I was an overseer there. Then ndachizotanga ministry, ndakazoordainwa as a bishop. Because Bible rinotaura zvakanaka, rinobva ritaura kuti uyo washuvira chipo chekuva bishop ashuvira chinhu chakanaka. But now zvine maprinciples azvo ekuva bishop. Ekuva bishop now. So a bishop munhu anotarisirwa kuve munhu wemukadzi umwe chete. Exactly. Munhu anofanira kunge achifamba zviri straight. Magirlfriend rekedza nditaure ndichiti hakuna. Because ndozviziva kuti kana variko, kana munhu akanyemba kana variko anzoti ko iwewe wazenge wakuti hatiko sei. Yes, ndine mudzimai ndakaroora, ndiri baba vevana 3 nemudzimai mumwe chete. Munochengetere mhuri? Mhuri ndochengeta ndokwandatobva izvozvo. Alright, ndiri kupaona ipapa pakunzi hanzi bishop anofanira kunge ari munhu wemudzimai mumwe chete. Ndiri kuona ana apostle TF Chiwenga nemama teachers vari kutotichawo kuti it means kuti barika chinhu chaigamuchirwa mubhaibheri chaingorambidzwa mabishop chete. Ameno munoona kuchechi muri kubvumira vanhu here kuitawo vakadzi vakawanda, imi moitawo henyu 1 because muri bishop, asi isusu atendi tichidawo 3 or 4. Ndinotenda kuti hatitendere barika, because barika rango ruchiva, and ndinotenda kuti sevanhu vaMwari pazvinhu zvose tinofanira kunge tichidzoka kushoko raMwari racho kuti rinoti tikudii, because hatigone kurarama tisina shoko raMwari. The Bible, that is our manual. Saka pazvinhu zvose zvatinoita tofanirwa kudzoka kushoko raMwari, kuti shoko raMwari racho rinenge richiti kudii, rinoti kudii. Ini ndinotenda kuti kunenge kwakuchivawo kwevanhu. Yes, saka kazhinji Bhaibheri zvariri nawo unogona kutsvaga zvinhu zvinogona kusuta. Unogona kushandisa kuzvidefenda. Yet because same Bhaibheri rori ndorina Paul anotaura kuti inini sapo ndinoti murume umwe chete mukadzi umwe chete. Saka ini ndinongotenda as Apostle Paul says kuti murume umwe chete mukadzi umwe chete. Saka ndinoti sezvinotaura shoko raMwari hatingatendere kuti barika riveko, because at the end church inozotadza kuva church. Because wese waona waachiva muchechi anokuti barika rinoita sei, barika rinotenderwa imimi chete as a bishop ndimusingatenderwa.
Yes. Then ndadzoke paordination yenyu as a bishop makaordinwa nani? Alright. Ndakaordainwa sezvandataura kuti nditori nawo spiritual father. Ndakaordainwa my spiritual father, Dr. Parwaringira. Yes. But vamwe vanoramba akazvima spiritual father hanzi una baba mumwe chete vari kudenga ndo baba wako chete usatombobva wakati kune mumwe munhu panyika baba. Kunzwisisa nekunzwisisa shoko raMwari kunosiyana. Yes. So ndinongotenda kuti manzwisisiro anenge asiyana. So ndinotenda kuti kunyange ukava a man of God, haufanirwi kushaya anokutsura. Haufanirwi kushaya kwekuti kana zvikarema unogona kunoturira. Haufanirwi kuzviisa panzvimbo saMwari. Because ndinotenda kuti only God ndiye asina mumwe pamusoro pake. But as long uri a human being, you need someone. Ari pamusoro pake, you need someone to help you. Yes. So hakuna munhu watinoti munhu anoziva zvese. Haugoni kuziva zvese. Pane zvaunoziva, you are going to find kuti une zvimwe zvinhu zvausingazivi. Zvaunotoda mumwe munhu kuti akubatsire. Ipo pana spiritual father yenyu vamuinawo matopa basi stop here kana kuti pamberi apa muchazotsvaga vamwe because vanhu vanoti Mwari anokushandisai zvakasiyana ka. Mwari anogona kuti mimi muve more powerful than baba venyu pamweya, makutozadza mahoro, makutoita one on one anenge ne line rakabva pano kusvikapo mata mingi apostle pawarangaria I think avasisiri level rangu rega ndinotsvagawo yezvino spiritual father wangu ndimakandiyo. Ini ndinotendawo kuti spiritual father wako ndi spiritual father wako kunyange Mwari vakakudza sei. Tinongodzoka even kunyama chaiko. Iwe mwana ukaita zvikuru kudarika baba hazvireve kuti havachisiri baba wako. Because iwewe waita dzimba dzakawanda, ukaita mota dzakawanda, ukaita pfuma yakawanda, baba wako havana. Vanongoramba vari baba. Saka ini ndinongotenda kuti baba ndi baba. Whether vazondisumudza kusvika kupi, my father is my father. Handigone kuchinja kuti because nekuti vaaningirikeni. Yes, zvinogona kudaro kuti kune vamwe vanhu vawadmire vanoshandiswa naMwari. Hazvina kuipa kuassociata navo, hazvina kuipa kuti vakubatsire futi. Hazvina kuipa kuti utsvage ruzivo kubva kwavari. According kuti sometimes sezvamambotaura kati sometimes mashandisirwo anoita sei anosiyana. So hazvina kuipa but handigone kurasa baba vangu because kwaita mumwe munhu anoshandiswa zvandinoshuva. Ndinoramba ndichidzoka kuna baba vangu kunyange ndichiwirirana nevamwe vanhu vaMwari, ndichiendawo kunotsvaga maadvice nekusumudzwawo pamweya, ndichidawo kusvika pavanenge vakasvika. Ndinotenda kuti izvozvo hazvina kuipa. Alright. Hatigone kuignore history yekumusha kwenyu because kune mateaching ari kufamba izvezvo kunze haukwanisi kuita muprofita, haukwanisi kuita mufundisi kana munhu ane chekuita nezvemweya usingabve kumhuri ine chekuita nemweya. Saka ndoda kubvunza kuti kumhuri kwenyu imimi kwanga kuine aibata here kuva svikiro kana n'anga kana sekuru kana kuti muprofita? Regedzai nditaure ndichiti indinotenda kuti Mwari anogona kungosumudza munhu because zvinhu zvese zvinotanga naMwari. Kunyange kusina akamboita zvekuva svikiro kana kuva muprofita kana mufundisi kana chii, Mwari vanogona kungosumudza munhu because he is the creator. So we need to understand kuti there is the creator. Anotanga because kana chinzi creator munhu anotanga zvisipo anotongozvitanga kuti zvivepo. Saka ndiri kuti kuna creator izvozvo zvinogona kuitika kuti zvinogona kungotanga. But regedza nditaure vanhu vangafunga kuti ndanzvenga mubvunzo wako. But regedza nditaure ndichiti inini kwatakakurira hatina kukurira kumusha kwedu chaiko. Takakurira kwana sekuru. Yes, takakurira kwana sekuru. Saka handigone kutaura more about kuneve kwedu because handina kutokura navo ndichitovaziva. Kunyange tichitoziva kumusha kwedu tokuziva dzimwe hama dzedu takudziziva, but nditori nezvimwe zvandototi handigone kutoziva more. Zvokuti kwaive nesvikiro nhingi akadai zvikazodai. Yes, but chandongozivawo tiri mhuri yakaitirwa nyasha. Kwedu handisi mufundisi ndiri one mumba medu. Kumba kwedu kune ndingati tiri mafundisi 3. Vana vamai mumwe chete, vababa mumwe chete. Takaberekwa tiri a family of 8. Inini I'm the last born. Kune vese vakomana
kuvakomana nekuvasikana zvese. So ndine mabrothers, 2 brothers, mafundisi. Yes, vamwe vacho vane ministry yavo. Yes, nevamwewo vaningati firstborn kuvakomana tinotobata tese. Alright. Ko imi makamboendereyo kuchipostori kana kumboitirawo zvekushopera because izvezvi tiri kuona mafundisi bekuti mafundisi but vachine kaupostori kari mavari kana vasina kaupostori vane kaun'anga kari mavari unozongoona kuti abhishop Magaya akapfekawo sutu mabhishop Magaya mupostori. Regai ndichitaure ndichiti inini ndakangotendeuka kutanga nekutanga kwePentecostal Church. Handamvira ndaenda kupostori, handamvira ndaenda kune zven'anga. Yes, ndingati regai nditaure, I think zvogona kutibatsira. Mama vangu inini, baba vangu inini vanga vasingaenda kuchechi. Mama ndo vaenda kuchechi. Mama vangu vaipinda Methodist in Zimbabwe. Nanhasi ndokwavanoenda, mama nyakundibereka. So takatokurawo tisitombori interested nezvinhu zvechechi, zvokuenda kuchechi. But nguva yakazongokwana kuti takatoparidzirwa, ini ndakatoparidzirwa pakrusede. Ini ndakatotendeuka pakrusede. Kukuwadzana patupa, paground repatupa. Paishumira muranda waMwari vandataura ndikati Dr. Parwaringira. Yes, ndo pandakatotendeuka. Saka andingati ndaive nehistory yekumba kwedu ndeyekuti taitova vanhu ndakakurira muchechi. No. Ndakatozoita decision mushure mekunge ndatoparidzirwa shoko raMwari rikapinda mandiri ndikanzwisisa kuti Mwari uyu wakanaka. Yes. Aiwa, tinavo Bishop Magaya nhasi havasi kuchechi kwavanenge vachinzi baba makadii baba panapa tinenge tichimbokuzunzai. Alright. Ndisati ndasvika hangu nezvatoda kubvunzawo zvakafanana neminana kuchechi kwenyu chii. Pane atingati zviga zveukristu ndo zvatinoda kuziva semi murimi mukuru akatanga chechi iyi. Kwamunoti munhu kubarwa patsva anenge aita sei? Alright. Kwatinoti isusu munhu kubarwa patsva, munhu ashumirwa shoko raMwari, osvika paanzwa iye kuti ndakudawo kuita sarudzo yangu. Sarudzo chinhu chisingamanikidzwe. Shoko raMwari kuti rinongoparidzirwa kumunhu wese. Kana anzwa rabata mwoyo wake rapinda maari, ndo pavanozoita sarudzo. Munhu ndo paanoita sarudzo yake. Sarudzo hachisi chinhu chekumanikidzwa. Munhu anozvinzwira ega kuti no, I think this direction, mashoko aya I think ndikazvitora sekutaurwa kwazviri kuitwa, ndikasvigamuchira upenyu hwangu unogona kuita zvakanaka. Saka ipapo ndo patinoitisa inonzi sinner's prayer. Yatinoti sinner's prayer ndeyekupa upenyu hwako kuna Jesu. Iwewe ndounopa upenyu hwako kuna Jesu. Yes. So kazhinji tinotungamirira vanhu sekuti munhu uyu anenge achiri mutsva, ukamuti namata hatoziva kuti saka ndonamata ndichiti. Saka tinotungamirira vanhu. Patiri kuvatungamirira, tiri kungovatungamirira mashoko, but tiri kuti ngazvibve pasi pemwoyo wake iye achirevesa semunhu ati akuda kuita sarudzo yekuti yes, yekuti afambe naKristu. Saka from there ipapo kana munhu agamuchira Kristu ndo paakutanga kudzidziswa through shoko raMwari kuti atange kukura muzvinhu zvemweya. Ndo paunotanga kutoona kuti mukukura kunenge kuchiita munhu mushoko raMwari ndo munotanga kuonekwa vanhu kana vaine zvipo, because kutori nevanhu vane zvipo kunzoko, but vamwe vacho vasingatoziva kuti vane zvipo, vamwe vasingatoziva kuti mafundisi, vamwe vasingatoziva kuti vanoda kutoshandiswa naMwari, vamwe vasingatoziva futi kuti maprofita. So through mukukura kweshoko raMwari, vachiziva shoko raMwari, munotanga kubuda zviri mumunhu zvinova munhu ndizvo chaizvo. Alright. Ko then rubhabhatidzo vamwe vanongonyika kagunwe ubva wangoita sei? Rubhabhatidzo rwokenyu rwakamira sei? Alright. Isu tinotenda zvakare mukubhabhatidzwa, mokuti munhu kana atendeuka tinotenda mukubhabhatidzwa. Mukubhabhatidzwa kwedu kwatinotenda, tinotenda mukubhabhatidzwa kwekunyikwa mumvura muviri wese ka1. Yes. Kwete katatu. Aiwa, isu patinozvitora kubhabhatidzwa mufananidzo wekufa
nekumuka kwajesu kristu. So tiri kuti jesu kristu haana kufa katatu, haana kufa achimuka, achifa omuka, achifa achimuka, akafa kawani ndobva amuka. Saka kubhabhatidzwa kuri kumirira kufa muzvivi nekumuka mukristu. That's why tichinyika kamwe chete. Yes, saka tiri kunyika kamwe chete kawani, hakuna chinosara kunyika muviri wese. Because jesu paakapinda muguva haana kusiya tsoka kunze, haana kusiya hakuna chakasara kunze, akafa ese vakatovharirwa, akamuka futi wese. Ndokana tichiwanisirana kumba kwedu tichiti munhu ava newedhi raishandiswa kuti kudzingiswa rainzi saka mai vangu vaibva vati hauna kudzingiswa muromo wako ndosvika uchitaura zvinhu zvisina maturo nekutuka nechii, kana no wakabhabhatidzwa muromo wakasara uri panze, saka muromo wako hauna kuvigwa, pakavigwa kristu. Alright, tobva tachienda pakupedzisira parubhabhatidzo rwomweya mutsvene. Rubhabhatidzo rwomweya mutsvene kwamuri runorevei? Alright, rubhabhatidzo rwamweya mutsvene sezvandambotaura zviya ndikati tinotenda mushoko raMwari. Pane zvese zvatinoita tinotenda mushoko raMwari. Hazvigone kuti munhu agamuchire kristu kana kuti atendeuka ave wakristu ozoshaya rubhabhatidzo rwamweya mutsvene. Saka tinototenda kurubhabhatidzo rwamweya mutsvene kuti kana wakamugamuchira kristu mweya mutsvene anofanira kuva pamusoro pako. Ko zvendimi munozviitawo? Yes, tinotenda kundimi ndava zvese zviri mushoko raMwari. Yes, zviri mushoko raMwari. Kutaura kwendimi itsva kana kwamugamuchira tichataura nendimi itsva. Saka zvese zviri mushoko raMwari tinotenda even mundimi. Yes. Kuchechi kwenyu zvipo zvemweya zvinotenderwa kuti zvibudere muvanhu kana munozvitsipika, because mabhishopu nevakuru vechechi ndokuzivai unhu hwenyu. Mukaona wina brother anenge vari kuita kachipo kemweya uko kwako, muna munochitsipika muchitywa kuti vanogona kuzokutorerai chechi. Inini hangu handitende mukutsipikwa kwezvipo. Ndinotenda kuti anopa zvipo ndiMwari. Ndinotenda kuti kana ukaita mwana ari kushandiswa naMwari, ibasa redu rekuti tigone kumunecha, tigone kumuchengeta kuti chiri maari chikure zvakanaka, chikugona kuzoshandirawo mukingdom yaKristu. Saka handitende mukutsipikwa. Kana taakutotsipika, inini kwandiri ndotenda kuti unenge wauroi. Uroi uri kuitwa? Yes, ndenda kutotenda kuti wauroi. And dzimwe nguva ndinotenda kuti vamwe vanhu vanozotanga kutsipika, vamwe vacho vanenge vasina kutanga vakadaro. But ndinotenda kuti kazhinji ukatendera chivi kuti chipinde muupenyu hwako, pakupedzesera chinopedzesera chakuzokonzeresa zvinhu zvakaita seizvozvo. Because as I know inini, kunyange ndiri bishop, Mwari havati inini chete ndinoona. Kune zvimwe zvinotooneswa kunyange vana zvandiye ndisina kuona inini, zvinenge zvida kutiwira, vagotonamatawo pamusoro pazvo kuti zvisatiwire. Saka ndinotenda kuti hatifanirwe kuti panzi pane mwana anotsipikwa, zvipo zvinotsipikwa, because zvakanakira isusu. Saka kana taakuzvitsipika, which means tine zvinhu zvatiri kuvhara. It's only kana waipa ndopo usingadi kuti vanhu vaone, because unenge uchitywa kuti vanogona kuona zvakaipa zvangu. But kana zviri right, kana uri right, handifunga kuti pane chaungatsipikireko, ungoti mweya ngaitsipikwe. Yes, exactly. Alright, then tiri kunyanyomboita zvekuchechi kwenyu, ndichazobvunzawo zvishoma about mavhidhiyo andakaona eminana yaitwa kuchechi kwenyu. Toya panhau yemari kuchechi, munobhilivha here munhau dzedu zvegumi? Isusu tinotenda munhau yezvegumi. Zvandambotaura ndikati kunzwisisa shoko raMwari kunosiyana. Isu tinotendawo mukurinzwisisa kwatakarita tinotenda mune zvegumi. But nenjinzi chegumi chakapfuura kare kare, vatona babhadhura chegumi vatobirwa vanhu mari. But inini sometimes ndinonyanyoona dzimwe nguva vanhu vanozotanga kutaura kuti zvegumi kubirwa kwemari, but ukatarisa vamwe vanhu vacho vaitombotora zvegumi. Pamwe pacho ndo zvakatovasumudza kusvika level ravakasvika. But kana vaako manje havachatendera vari kumashure kuti vatore chegumi. Vanenge vaona kuti takakanganisa kumashure kusvika rusida kuti mukanganisewo. Ini ndinotenda kuti tinotenda mune zvegumi. Yes, because ndinotenda kuti church, yes, vanhu vanotaura zvakasiyana siyana, but mari padzinouya
hazvigona kuti ndine mari yabviswa yechegumi ndoti kana yechegumi ndechevarevhi iko kuine church stand ndoda kubhadharwa ndine mari yechegumi ndinotongotora yechegumi yotobhadhara basa raMwari roenda kumberi. Yes, saka vanhu vazhinji vanenge kufunga kutaurwa kunoitwa chegumi nevanhu chinongoita kunge chegumi chinodyiwa namufundisi chete, but ndinototenda kutone chechi dzinotora zvegumi zvisingatodyiwa nemafundisi zvinotoshanda muchechi. Saka chegumi isinoti kuti kana chanzi chegumi chiri kutorwa isinoti kuti mari iyo iri kudyiwa namufundisi. Zvimwe zvegumi ukatozvitarisa zvakamisa machechi, zvakamisa basa raMwari rikaenda kumberi. But kana chaakutaurwa nevanhu taakuchitaura pamhepo tenge taakuchitaurira kuti imari chete iri kungodyiwa namufundisi, but atitore rimwe side rekuona kuti side zvegumi zvatiri kutaura izvi ndo zviri kutobatsira basa raMwari zvatosvitsa chechi pairi nhasi. Ndapanzwisa. Then munobhadharisa mari kuti vatende vakuone. Regai nditaure chii zvandambotaura zviya kuti kunzwisisa manzwisiro anosiyana. Tikadzokera mushoko raMwari tinoona in fact tinoona Sauro paanonozodzwa aine muranda vakaenda vashaya madhongi vachitsvaga madhongi. So vashaya madhongi muranda wakati pane mumwe munhu waMwari arimo muguta muno, hazviite here kuti tinobvunzira kuti madhongi kune madhongi. So muranda akati hazvigone kuti tiende kumunhu waMwari tisina chatakaita sei, tisina chatakabata. So ini ndinotenda kuti I know kuti vanhu vanenge kunzwa nawe ma1 on 1. Ini ndinotenda kuti ma1 on 1 handina fee andinoti vanhu ngavaende mari yakati, but ndinotenda ndiri kuti futi kana munhu achiuya kuzoona munhu waMwari anonwa kuuya aine chaakabata, hatiti hatitore tinotora. So also kana munhu futi asina hatiti nekuti haana achabatsirika, tinongobatsira zvese zvakafanana. Saka muchaje handichaji, asi munhu akauya nechaakabata uye munokurudzira vanhu seculture yekuti nyange musiri mufundisi ari panzvimbo iyoyo. Yes. Vanhu vanofana kungodzidzirawo kuti kana chienda nemunhu waMwari, kana wakabatawo kahuku, kana wakabatawo karofu kechingwa, kana wakabatawo ndizvozvo. Yes, that is true. Ndinotenda because ndiri kutenda izvo kuti muranda waMwari wamuri kuuvinga dai anga asiri kubatsira imimi angadai nerimwe basa rari kuita. So we need to tikosheso tizive kuti anoda kudya, ane mhuri uye ane basa futi raMwari riri kumberi kwake. Ndabona. Ladies and gentlemen, tichinawo Bishop Magaya pano. This is an introductory interview. Saka mamwe anenge ari kumberi uku tichada tichembovabvunzawo zvinenge zvichiitikawo munyika, zvinenge zvichiitikawo mumasocial media, zvinenge zvichiitika mumachechi, tsaona, njodzi, mafaro, kuroorana tichinzwa kuti vanofungei about that. Saka izvezvi tada kubvunza ndo last segment yeinterview yedu. Hanzi naJesu, those who believe, oro vaya vachatuma vaya, even vaakambotuma vanhu, kune zviratidzo zvaivatera. Hanzi signs and wonders. Mafundisi emazuva ano manyanya kungoti paridzira chete munenge muchingoparidza. Tikakuti mukati paridzei, mungobuditsawo kadhimoni, paridzei, mumbosimudzwawo chiremba, paridzei, mumbomutsa vakafawo chichichi. But izvozvo hatisi kuzviona. Imimi munoteerwawo here nemasigns and wonders, because hanzi neBhayibheri, hanzi the word that they preached was confirmed. Kureva kuti chidhindo chinoratidza kuti shoko rako nderechokwadi, handiti minana ichata sei ichatevera. So imi munomboteerwa here kana kuti munongoparidza chete, hakuna kana kamunana katukutuku kana kuteera? Ndinotenda sezvandambotaura kuti zvese zvatinoita tinogaidwa neshoko raMwari. Sekutaura kwanga uchiita uri kutotaura mavhesi ari muBhayibheri. Ivhesi inotowanikwa kuna Mark chapter 16 kubva pavhesi ya17 inoti zviratidzo izvo zvichateera kune vanotenda. Zvoreva kuti haugone kuva munhu waMwari anoshumira Mwari kwakashayika zviratidzo. Ndava yabva yatopa mushoko raMwari kuti zviratidzo izvo zvichateera kune vanotenda.
ukatoiverenga pazasi pacho inokuudza kuti vachaburitsa mweya yetsvina vachaisa mweya yetsvina hatitauri hatitaure nezvazvo. Dzimwe nguva haitombodi kuti tiibate tichitongoshumira sekutaura kunga muchiita izvo tichitongoshumira itongobuda neshoko raMwari richishumirwa. Hamurovere nemadhimoni sevana vaskevha mozobvunzwa kuti Zigo tomuziva, Makandwa tomuziva, but iwe Bishop Magaya uri mwana wani. Ndinotenda kuti kazhinji pazvinotangira handipo paunobuda. So munhu unogona kutotanga ugotoita makore uchiopareta but usati watozikanwa nenyika. But kuseri uku kune zvinenge zvichiitika. Jesu Kristu, ndinotenda kuti Jesu Kristu pamuchato wokana, because ndo inorekodwa as a first miracle yaJesu Kristu yekuchinja mvura kuva wine pamuchato wokana. But inini ndinotenda kuti haisiro yange iri first miracle yaJesu. Why? To confirm what I'm saying ndeyekuti mai vaJesu pavanozouya vachiudza vanhu kuti zvese zvaanenge ataura itai saizvozvo, zvorati Jesu ane mumwe minana yaita kumashuro isina kurekodwa yakaita kuti mai vave nefaith muna Jesu because vane zvavakanga vaona. Saka ndinotenda kuti as a man of God kutonevo vanonditevera vakatenda pane zvakaita kuti vave nefaith mandiri. So ndiri kuti kune minana imwe yakatowanda yakaitika kumashure Mwari vachindishandisa yanga isati yazikanwa nenyika. Dzokeyapa kuti hamurovere nemadhimoni. Regedzai nditaure nchiti handisati ndamborowa. Pane zvekuti kamuri bhizi kunamatira madhimoni, security yenyu inenge yakavarova machokeslave vanhu vacho vakabatwa zvoti dhimoni haritombokwide richingonzi rikangoregerwa chete rinorova mufundisi. So far handisati ndamboita ngerikeni incident yakadaro yekuti ndarohwa nemadhimoni. Ndinongotenda muna Mwari watinonamata kuti vanoti protector. Zvizhinji zvinouya zvida kuitika but Mwari vanotita sei? Vanotirwira. Alright, mumwe minana inokuteverai. Ini ndingati minana so far yandashandiswa naMwari yati wandei. Zvandambotaura kuti kune vanondiziva, kune vanondiziva vanotoziva kuti murume chaari kutaura chokwadi ichi. Because ndingataure nchiti, rekedza nditangire nchiti kune vemastroke titoone vanhu vanofamba vakange vakastroka zvokuti kunyangwe achifamba pa vanhu havagone kubhilivha kuti akambostroka dzinenge dzakuita kunge nhema. And also kutosvinura kwemunhu asingaone. Ndine minana yakadaro yandakashandiswa naMwari yekuti munhu auya asingaone tikanamata Mwari wakavhura meso akaona. Takaona video muchinamatira mwana muchechi ainzi anga akafa. Tikade kuziva kuti mwana akafira muchechi kana ndakauya kuchechi akafa kana kuti makamuurayira muchechi. Ndo mibvunzo ine vanhu. Alright, rekedza ndipindure. But ndisati ndatopindura rekedza nditaure nchiti hausi munana wokutanga wokumuka kwemwana. Ndakatombonamatira futi mumwe mwana even condition yakadaro ndichitori kuchechi kwandambotaura kuya tichipindira mutauni vanozviziva akamuka. Rekedza nditaure nchiti mwana akaonekwa pavhidhiyo achimuka uya. Chekutanga vanhu vaya hatitopinda navo chechi. Number 2 vanga vasiri pachechi. Sezvandambotaura ndikati tinopindira kumbare. Zvinhu zvakatoitika kumbare. Vanhu vanga vauya kuzoodha, vanhu vaitouya vauya kuzoodha. Ndinotenda kuti paive nevanhu 3 veukama. Paiva nagogo vemwana, mai vemudzimai. Poita muroora. Poita mai vemwana. Vanga vauya kuzoodha kumbare. So ivo vanoti pavanga vakabereka mwana kumusana, mwana akangotanga kugwina. Muroora anobvati onai zviri kuita mwana, pava kutotarisa kuona mwana atogwina atopinduridza maziso, mwana ndiyesi. So mwana haana kuuya ipapo pakaitika zvinhu izvozvo. Vakatomboitawo vanhu zvavaiita mumbare muya vamukati torai souti, mwana akazorwa souti, vakadii vamwe vakadii atombomhanyiswawo kune mamwewo mapostori. So pakazoitawo munhu wekuchechi aifambawo wekuchechi kweda anga atobuda muchechi aimhanya kwaaimhanya. Ndiye akasvika chiitiko chichiitika ichi. Ndiye akatiwo kana zvichikwanisika kana muchitenda kuti ningiri togona kuenda naye kuchechi
kuchechi kwedu pana mufundisi pachechi pedu padhuze apa pamaimsodzowo ende ndinotenda kuti nyaya iyi paitoone vaitengesa because it's like munhu ari kutobuda pavhidhiyo akabata mwana uyo havasiriwo mai vemwana munhuwo aitonga akutobatsirawo angatori mustreet aitotengesawo zvinhu because mai vemwana vatoramba kubata mwana wavo. Yes, so ndokuuya nemwana vauya naye mwari ndokundishandisawo sekundishandisa kwavanosimboita then ndokunamatira mwana uya ndokumuka sezvaioneka pavhidhiyo ipo pai. Imi mama makatogadzira kuti mwana achamuka because ndinoona ndakambira nemwe muvhangeri kune imwe chechi ati akunamata kuti aclose paona vanhu vachibuda madhimoni nazara nemweya mutsvene vanhu vachipora iye akatoshamisikawo kuti ndini here but atinoona kuti amen of god yavajuma apa. Rekedza nditaura ndichiti chinoita mwari anotaura nevanhu. Ini pandakatovaona vachipinda padho mwari vakatotanga kutaura neni kuti uyo mwana uyo hasina upenyu namatira mwana uyo upenyu udzoke. That's why pacho pandakatotanga kunamata ndakatotaura pamusoro pekuti ndinocommanda life, ndinotaura upenyu kuti udzoke. I know zvinhu zvisinga understandwe because and haisi mhosva yevanhu vasinga understand because havamo mazviri. Yes, yes. Saka mwari wakataura neni kuti uyu mwana hapasina upenyu, rayira upenyu udzoke kumwana. And zveshuwawo mwari vakazviratidza upenyu ukadzoka kumwana. Mwana anenge achita mabasa makuru. I think tichivhara mbudzi yangu miiri yekupedzisira ndeyekuti munotende nemuuroyi kuti kunewo chinonzi uroyi uye kana uroyi huriko tinofanira kuvaita sei varoyi because varoyi hanzi varoyi vanofanira kufa. Alright, ndinotenda kuti uroyi huriko but chandinokurudzira kune zita 1 rinotyiwa nezvese zvatingataure zvinogadzirwa nevanhu zvingaitwe nevanhu panyika rinova zita raJesu Kristu. Ndo zita rega rinotyiwa. Saka ndinoti kazhinji kana wanetsekana neuroyi kana une matambudziko arusangana nawo chekutanga zvakanaka kuti ungopa upenyu hwako uise upenyu hwako kuna Jesu Kristu. Ndiye wega ane simba rekuti agone kukubatsira, rekuti agone kuitira zvakanaka. Truly uroyi huriko but ini ndinotenda kuti sezvinotaura shoko raMwari kuti kurwa hakusi kwedu but kurwa ndekwaJehovha. So ndinotenda kuti as long tiri vaMwari, Mwari wedu anotirwira. Tisazoita zvimwe zvinhu zvenyama because iro shoko kana ratongoti kurwa ndekwaJehovha zvoreva kuti kune zvimwe zvinhu zvenyama zvatisingafanirwi kuita. Tinofanirwa kuti tipire kuna Mwari, Mwari vatita se vatirwire. Saka ndinotenda kuti tikafollowa shoko raMwari sezvarinotaura zvinotiitira zvakanaka. So ndingati tisati tapedza, I know kuti kune vanhu vazhinji kunzoko vamwe vanoda kunyatsonzwisa kuti mwana uyu akamuka here zveshuwa. And I know kuti pandiri kutaura kune vanhu vane matambudziko mazhinji sezvandataura paya ndikati mukabvunza kuti saka pane mari inodiwa here, vanobhadhariswa mari here? Hatina mari yatinobhadharisa. Zvichida kune vane vanorwara vari kunzoko hazvina kumira zvakanaka, hazvina kutomira zvakanaka at all. But ndiri kuti tine Friday iyo yatakatarisana naye, tine all night yatinayo inonzi the night of testimonies. It's anniversary yedu 3 years anniversary. So ndiri kuti kana variko kunzoko vanda kukonfirma kuti murume wezvo anga achitaura ndizvo chokwadi here, zvinoitika here, zviriko here. Indinotenda kuti kune vakadaroka hazvinetsi. Kana muine vanorwara uyai navo. Yes. Vanorwara neflu here kana musoro, vanorwara neflu kana vasingafambi kanodi, inoti uyai navo nenhoo dzenyu. If you want to confirm kuti zveshuwa simba raMwari richiriko here, vanhu vaMwari vachiriko here, vari kushandiswa naMwari vachiriko here. Yes, ndinotaura kuti ngatisayerai nyoka negavi iyo iripo. Yes, ngatiende ngatisataurise. Ndakadzidza muupenyu kuti kazhinji ukaona chinhu kana usati wachiunderstanda usatange kuopoza usati wachiunderstand. Izo-opoza wane kunzwisisa kwakakwana. Saka ndiri kuti zvichida kune variko zvandambotaura ndikati kune vane mastroke, kuna Mwari unoita zvinhu. Izvozvi tichiuya kunoko paWestgate apa tine vatatosangana navo
anga asiri kutofamba, wanga achinzi akarohwa nematsotsi, anzi akarohwa nematsotsi asiri kutogona kufamba. Kune munana watoitika tichiuya kunoko vanga vachienda kuchinhoi vaniva. Saka ndinotenda kuti Mwari vakatiitira zvakanaka, vanenge varipo futi vachipa testimony. Yes, so I know kuti zvakawanda zviri kuitika kunzoko. Sezvawambotaura zviya kuti kune minana imwe inofekwa, vanhu vari kutengana, vanhu vari kudii. Handizvirambi, zviriko izvozvo. But ndiri kuti izvozvo kuti zvinotisiyanisa ndokunge iwewe wauya nemurwere wako unoziya kuti uyu murwere. Hanzi uyai naye murwere, bozi vamwe varwere tiringoona paTV kwavanorwarira nekuchita uzofuka pamwe ndokuEpworth vanenge vangopiwa $20 uya mowapa mongototi amaita mirako. Yes, saka ini ndiri kuti hazvinetse. Uyai navo. I know kuti kana newo futi ndiri kutokokawo Friday yacho kuti because vanhu vazhinji vanenge vangoti azigo pamwe apiwa mari sigo pamwe atengwa chichi. Ndinotenda kuti unenge uripo nefoni yako uchionawo zviri kuitika. Yes. Ladies and gentlemen, madetails e-event anenge achibuda pascreen zvese nefone number yacho ndofunga mazviona kubva kwekutanga kwevidhio. Mubvunzo wangu wekupedzisira munotorowo here zvinodhaka? Kana tara zvinodhaka tisitaura Holy Communion, tara zvinonyatsodhaka chaizvo izvo zviya mamen of God izvezvi ndakaona kuti kutori nemaspiritual son wekuti vari loyal to spiritual father wavo. Basa ravo raundonzi vari loyal for nderekutumwa kunotenga zvinoita zvinodhaka kuti men of God vaitise varove. Saimi munotoro here zvinodhaka? Inini handitore zvinodhaka, ende handitende semunhu waMwari kutora zvinodhaka. Sezvandataura ndikati basa raMwari harisi rekupinda asi nderekudanwa. So ukaita rekupinda because uda zvirimo, ndopanozoona kuti mwoyo wako unenge uri kudoro. Saka unozopota wakutuma wakomana kuti nditengerei ndita sei, ndimwe because wakada zvirimo, hauna kuita zvekudanwa. So ndinotenda kuti kana wakadanwa unoramba wakamira mushoko raMwari, unoramba wakamira pawakadanwa uri ipapo naMwari. Aiwa Bishop, maita basa for joining us today. Ndofunga mungatiudzawo mashoko enyu ekupedzisira nezvimwe zvamunogona kunge masiyewo zvamuda kuti tizive. Ndingati mashoko edu ekupedzisira ndingataure ari kubva kubhuku yaJohn chapter 4 verse ya 24. Inoti Mwari ndimweya, kana muchimunamata munamatei mumweya nemuzvokwadi. So ndo mashoko angu ekupedzisira. Kunze uku kana tiri kunamata Mwari, ngatinamatei Mwari mumweya nemuzvokwadi. Mashoko aBishop maanzwa ekupedzisira John 4 verse 24. Hanzi Mwari ndimweya unomunamata naunamate mweya nemuzvokwadi. Next time paunodzoka tichatora tisananguriro kuti zvinorevei izvozvo because isu tongoziva kuti muzvokwadi but mumweya tazoshaya tinenge tichiita sei. But maita basa Bishop. Pakanaka. Thank you. Muitiro zvakanaka. God bless you.